Kana Shatrisha asha zorora murugari maini imvedwe unoziya I didn't know him zvekudaro ndaingomuona vachiuya pamalive pangu achingoposta achikomenta pamapost angu and I would go to his post and endorse his post. But word came to me paakarwara kuSouth Africa mbaazobuda mvatanga kutichirioreta from there anamva vatanga kuti anorwara nechirwere akabatwa chirwere this and that. But my video yandaitira besides kuti we are mourning him, I want to say to everyone who follows me, even my socialites biyangu kunyanya ngochani vana mhosva ongorerwa ropa vakomana makangonzwa pati nyinge imwai mapiritsi anaswagava everyone, especially ngochani community, because our community izere zvirwere. Pamunondoona ndichiita mavideo paya ndichiita zveHIV ndichitamba AIDS yatate, it's not kuti nechishamisira ndichida kukurudzira kuti vanhu ngavave proactive about their health. Even my followers chaiyo ukangonzwa pati nye pangorwadza enda kuchipatara. Ukabatwa uri HIV positive, don't even bother about it. Imwa mapiritsi because aufani kutaurira nyika yese kuti unorwara. You are not a celebrity, you are not Queen Delicious, you understand? But vedwe ngativeve proactive. Rest in peace, my love. Sorry.